wedu kuva nemi muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa umo matinoti isusu kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Nhasi uno tiri kuMufakose uko kune mudzimai ane vana vaviri, Ufrasia Hama. Vana vake vaviri, wechipiri Atipa ndiye ane urema. Vakaziva sei mai vaAtipa kuti Atipa mwana wangu ane urema? Pana Atipa ndakaziva urema hwaAtipa. Ndakaona maziso akaita sei, ndakaona maziso akavharika. Ndobva ndaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara pakilinika apo pakilinika pedu muno Mufakose. Ndobva kwanzi endai kupi kuhospital. Ndobva ndaenda kuhospital ndobva ndobatiwa chiyelo. Maziso changu akatovharika asingavhuriki. Kwatanga kutoenda kuchipatara maziso acho akangovharika. Ndakatoenda kuchipatara ane yelo. Ndikangodzoka kumba akaita sei akavharika. Saka akazongovhuka pachikwa nevanhu zvinikai mukaka chichi ndobva tanga kudi tutuziso tudiki chungoonekwa tunhingini tiribhoni tudiki. Ndobva ndaita sei ndobva ndazoenda kugomo. Ndobva ndagara naye kuchipatara. Ndobva azoonekwa nemadhokota kuti ane CP. Saka maziso acho anga akatoita sei akavharika. Ndobva toiswa pataida kuhospital ndobva aiswa muchigirazi. Ndobva akapiwa ikoko kuhospital. Ndobva ndagara naye kwa long time. Muriko kuhospital ikoko. Mataura kuti makazoudzwa kunzi mwana ane CP. Ana chiremba vakatsanangura here kuti CP ichi uye zvinokonzerwa nei? Vakataura kuti zvokonzerwa neyelo. Vakati yakonzerwa neyelo. Maudzwe munzi mwana ane CP. Vane here kwavakakuudzai kuti muende nemwana uye maenda ikoko makabatsirika sei? Ini pandakaenda kunonzi kupari kusaite maziso. Ndobva vamutarisa. Ndobva vaona kuti asimboona chimwe chinhu. Kwanzi amuzodzoka kuchekapu. Ndobva ndazoenda. Saka maziso akazongovhurika paya. Saka vanazomboona kuti vaimuisira zvimabhozi zvimabho kuti anokwanisa kuona here. Vakanga vakutofunga kuti pamwe ane dambudziko futi rekuti haone. Vamuisira mabhozi amuri kutaura akaratidza kuti anoona here mwana? Anga achimudiki singambooneki. Ko iye zvino izvi mwana anoona here? Mazuva ano ukamuisira chinhu anotosvasvavirawo. Kutoona for a change. Zvasina kudana asi zvazvakangooma. Manzi imimi mwana ane CP. Chii chamuri kuona imimi chasiyana mwana uyu mwana wenyu wechipiri? Chasiyana Atipa nemwana wekutanga? Atipa hakwanisi kudya, hakwanisi kugeza, hakwanisi anozviitira popo zvese munhu. Hapana chaanoita chekumufidha ndinomupa. Saka ndinoona kuti akasiyana nemwe mwana. Makabva maona kuti imimi mwana wenyu ava neurema. Baba nedzimwe hama vakazvigamuchira sei? Baba nedzimwe hama vakazvigamuchira. Zvokuti baba vanobatsira here pana Atipa zvichida kumugezesa kana kuti kumufidha ikoko? Vanomubatsira. Chondisipo munhu atomugezesa mupisawo pamba kana chii. Mungatitsanangurire here imimi zvokuti mungati iko zvinezvi kunyangwe Atipa aine 8 years asi ndichiri kumuitira izvi zvinezvi zvamungataure zvamunoita imimi pana Atipa? Atipa hakwanisi kuita sei? Hakwanisi kuzvibatsira. Kana kuenda toilet hakwanisi. Nekudya hakwanisi, ndotomufidha. Saka ndizvo zvandinosangana nazvo izvozvo. Ndezvipi zvokuti mungati imimi kunyangwe akasingakwanise kuenda kutoilet asi anokwanisa izvi nezvizvi ndo zvaanoitawo? Atipa anokwanisa iko zvautogona kuti mawedzi kuti mama kana baba kana mukoma wake Jafeti zvakwanisa kungodiwo kuti kana achidya zvinhu zvakauda chimushando anogona kuti pepepe nezvakwanisa kudiwo kukwanisa kuti kuitawo. Kuri kuti Atipa anzwa nzara
anokwanisa kutokuudzera kuti mama ndine nzara iko zvinezvi, kana kuti imi ndimi munotoona kuti nguva yareba rega ndichipa mwana chekudya. Atipa sometimes kana awane nzara anogona kuti pepe, saka panoti pepe pinoti ane nzara. Zvimwe unongoona nokunyarara, kungonyarara kuti zivo utoziva kuti mwana ane nzara, rega ndimupe chikafu. Mukasiya Atipa ari paanenge akarara, anokwanisa here kumbobva ipapo zvichida kugwesha, kana kuti anokwanisa here kubva pamunenge mamusiya, kana kuti pamunenge mangomusiya ndipapo? Atipa anokwanisa kudi panonge amusiya kana lese pasofa anodzika, ona agwesha wagarawo, saka ndizvo anokwanisa kuita, kugarira makumbo. Atipa haafambi asi anogwesha. Tinoona vamwe vanoti mwana akaita CP vanoudzwa kunzi vaite naye maexercises, vanonosanganawo nevamwe. Imimi mai vaAtipa mune here kumwe kwamunoendawo kwamunonosanganawo nevamwe ana amai vane vana vane matambudziko? Tinosangana kumaexercise kutendowo, panoitawo maexercisewo nevamwe. Vamwe vanoti maexercises aya anorwadza, dzimwe nguva mwana anochema. Imimi madzoka kunokumba munoramba here muchiitisa Atipa maexercises? Tinoramba chimuitisa kuti aramba nyama yake irambe ichisungunuka. Mataura muchiti imimi veukama vakazvitambira zvakanaka, kunyange baba vakazvitambira. Ivo veukama vane here zvavari kubatsira pakukura kwaAtipa? Vakukundikana zvimwe vanokupawo zvimwe havanawo. Kuri kuti imimi mune kwamuri kuda kuenda, mati Atipa haafambi, saka munofamba sei nemwana? Inini ndinofamba so kana baba vacho varipo vanosarawo nemwana, ndinobuda ndichienda kwandechidi ndichienda. Vese kana chinotengesawo baba vacho anosarawo nemwana, kana wako kwaanoenda ina handichaendiyo, ndausaka ndakatarisa mwana. Zvichireva kuti nguva dzose Atipa anofanira kunge aine umwe munhu. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Samai vari kuchengeta mwana ane hurema, zuva ravo rakambomira sei? Vanoritanga sei? Voita sei kusvika ivo vachienda kunorara? Ndomuka na 4 o'clock ndo panenge achinesa zviya pandomuka na 4 ndowacha tuntu mwana wangu, ndawacha tuntu mwana wangu, ndogadzika ndombika porridge ndoenda kumunda. Pandosvika kumunda ndomuisa pamvuri, ndotanga kusakura, ndotanga kusakura chibage changu. Baba vanenge varipi nguva yamuri kubereka imimi mwana muri kuenda naye kumunda? Vanenge vari kupi? Vanenge vambobudawo, asi katiki tese tinobatsirana kuenda kumunda ikoko. Tienda kumunda tese, asi mwana wetu tomuti tikaenda munda tese, mwana wetu mwakadzika pamvuri, totanga kuita basa. Mwana akavata pamvuri. Paanenge amuka mambotaura imimi muchiti anogwesha, akamuka muri kumunda ikoko hamuzomuona here abva panzvimbo yamunenge mamusiya iya? Anobva anenge achigwesha achigara makumbo ako achitamba, tichiti hedu chiita basa redu. Atipa ane 8 years, ari kuenda kuchikoro here? Atipa haasi kuenda kuchikoro. Mungatsanangura here kuti sei iko zvinezvi Atipa ane 8 years asi kuchikoro haaendi? Atipa ndinotsananga kuti Atipa haasi kuenda kuchikoro nenyaya yekuti handina mari yekuendesa kuchikoro, handina zvakatondomera, handina mari yeschool fees. Mukabva kumunda, zvii zvamunoita imimi zvokuti zvinozokupaiwo zvokuti muwane cheuviri, muwane kuti mwana adya imimi madya? Ini pandobva kumunda ndinonotengesa, ndotengesa mukaka. Ndabva kumunda ikoko ndotengesa mukaka ndikandokweretesa vanhu, then ndakwetesa vanhu ndozotanga kufamba futi ndichikweleta mari iyoyo. Mukaka uyu munenge manohodha kupi nguvai? Matimi mune mamuka maenda kumunda, saka mukaka uyu mune manohodha kupi uye munohodha nguvai?
ndoenda muhodha ka ndinotanga ndienda kumunda ndendosodzoka nchitengesa. Munenge mahodha mangwanani? Munohodha kupi? Kubhitikisi. Munenge maenda nguvai? Kana kuti musi wamusingaende kumunda munoendawo kunohodha? Musi wandisingaendi kumunda ndipo pandinonohodhawo. Pandisina staff pandoenda kumunda. Pamune musina staff yemukaka uyu? Ndoenda kumunda. Kana waperawo ndoenda kumunda chingodani. Nguva yamunoenda kunotengesa imimi mwana anenge ainani senge iko zvinezvi kana baba vasipo vabudawo pamunoenda kunotengesa mwana anenge ari kupi ainani? Ndinomutaka ndomubereka ndoenda naye. Munenge makamubereka? Ndoenda naye ndifamba naye. Ndisina munhu wokusiyira nguva idzodzo. Iko zvinezvi mungati here mane zvimwe zvinhu zvakunetsa nekuda kwekuti munogara makabereka Atipa? Ini chondinetsa ndakuwadzwa nemusana. Saka ndakangomubereka nguva dzese. Saka musana wangu wautorwadza. Nepachista apa ndo wakurwadzwa nekumusana. Ndoramba ndakamubereka nditengesa naye. Ndezvipi zvekuti mungati imimi ndaida kuita izvi kuti ndinoda kuita izvi asi ndinotadziswa nekuda kwekuti Atipa ndinofanira kunge ndiinaye nguva dzose? Nyaya yekuti ndida kunotengesa. Saka ndisina mari yekuita sewo yekutanga start yekuti ndiyamurikewo nemwana. Zvichireva kuti imimi shungu dzenyu dziri kupa kungotamba muchiita bhizinesi irori rekutengesa. Baba vanokubatsirai sei panyaya yekutsvaga kuti imimi murarame semuri? Baba vanondibatsira inyaya yekuti vanenge vanondibatsira asi vanenge vasina chiwo. Havaendi kubasa, havaita sei, vanenge vasina mari yekustartawo kuti bhizinesi kuti vakwanise kutichengetawo. Kunzvimbo dzamunoenda kwamunosangana nevamwe zvakakubatsirai sei pakugamuchira urema hwaAtipa? Ndakagamuchira nekuti ndakaona vamwe vana vakadano. Saka ndobva ndangozvigamuchirawo ndikati mwana umwe wakava nekondisheni yana Atipa yakangodano. Saka ndakazvigamuchirawo ndikati handisi ndegawo. Saka takawandawo, saka ndakazvigamuchirawo. Mutori nevamwe here vamunosangana navo muchipanana mazano muchikurudzirana uye kwamunoenda mune zvimwe here zvamunodzidziswa? Tinodzidzisiwa. Todzidziswa kwanzi nyaya yekutengesa tengesai nemukwanise kurarama nekuitawo kana kubika mishonga yemucheleti, kuka mabhegi, whatever zvakangowanda kuti muyamurike. Atipa ane shamwari here? Ane here semwana asiri kuenda kuchikoro kunosangana nevamwe vana pano pacho? Ane vamwe vana here vanombotamba naye kana kuti anozongoona vamwe kana maenda kuma-exercises? Atipa ane shamwari dzomboya dzichimuonawo pane sidho kumbotamba nawo achimboya chimuonawo. Shamwari dzake dzikauya vanotamba naye sei? Shamwari dzacho unenge achingotamba kuti Atipa yatitambe, asi kuti haagoni, haasi kutaura, haasi kuita sei, asi ivo vanenge varipo. Zvotovashamisa kuti ko mwana akamba akavata chii. Iye kana shamwari dzauya anoratidza here kufara kuti aonawo vamwe vezera rake? Anofara. Mataura imimi kuti munonyatsoona mwana achifara panouya shamwari dzake. Ko imimi munonzwa sei? Muri kuona mwana ari kufara vamwe vanhu vaiyozotamba naye? Ndowakufara nekuti ndechiti mwana wangu hanawo shamwari. Saka ndinotendawo kuti mwana wangu haasi kusemawo nevanhu. Ko kuchechi munoenda kuchechi here uye maenda mwana anogamuchirika sei? Kuchechi ndoenda mwana anogamuchirika zvakanaka. Vamwe vanototamba naye masvika kuchechi? Vandomubata vachimutorawo ndichiona kuti ane rudo nemwana wangu. Ngationei isusu mai Atipa kuti ndezvipi zvinhu zvekuti munoti imimi izvi zvakandiomera izvi, asi dai kuri kuti pakaitika izvi zvakaoma izvi zvinobva zvareruka. Inini dambudziko ndinaro, ndinofamba ndakabeka mwana kumusana waone ucheya ndokwanisawo kurerukiwawo. Iye zvino izvi Atipa haana ucheya. Saka imi ndimi munotongofamba makamubereka? Ndofamba nditengesa door to door, ndakangomubereka. Saka ndauda chifo chemusana nechest.
Mataura muchiti Atipa aende kuchikoro. Mungati here imimi pane zvingareruke kuri kuti Atipa aenda kuchikoro? Atipa akaenda kuchikoro zvondireruka kuti kutengesa nekuitawo something kuitawo zvekubatawo maoko ndikwanise kuyamurikawo. Kuti nguva yaanenge ari kuchikoro ndinoona kuita basa. Ndinoona kuita basa rese nekuti akaenda kuchikoro ndinoyamurika zvakanyanya. Handingafambi chidi ndisina kamubereki. Patatanga kutaura muchitsanangura dambudziko rina Atipa, mati imimi haakwanise kuenda kuchimbuzi. Saka munozvifambisa sei? Munomupfekedzei? Zviri kufamba sei? Atipa haakwanisi kuenda kuchimbuzi. Ndinomupfekedza machira chaiwo. Machira anotomusvuura chaiwo. Unotoita dambudziko chaiwo. Mune dambudziko rekuti mukamupfekedza machira anosvuuka. Ndezvipi zvamukuti mungati pamwe dambudziko iri ringapfuure kana ndikabatsirika? Dhaipa. Nekuti dzimwe ndisina sipo yekuatisa zvimachira izvozvo. Zvino kana musina sipo munozvifambisa sei naye mai Atipa? Nowacha nemvura chaiyo. Atipa anodya zvese here zvamunobika imimi? Ndezvipi zvinhu zvekuti munoti izvi anodya haanetseke kuti adye? Sadza anodya, mapotatoes anodya. Zvimwewo zvakaitawo zvakaomarara haakwanisi kudya. Mubhizinesi renyu ramuri kuti munoita iri rekutengesa mukaka, zvinonyatsofamba here zvekuti munozokwanisa imimi kuti ndakwanisa kuwanira mwana wangu zvinhu zvekuti adye? Munguva ndinoshayiwa, vanhu havandipi mari, saka ndotokweretesa vanhu havandipi mari, saka ndoshaya mari yekupa mwana chikafu chacho. Zvotondinetsa nekuti ndinotengesa vanhu havandipi mari. Sometimes ndinoda kunohodha, munguva vanhu havakupi mari. Muchikura imimi ndeipi yaive shuviro yenyu kuti inini kandakura ndoda kuzoitawo basa iri? Chishuvo changu chichikura ndaida kuita zvenesi, asi nekuda kwedambudziko randinaro Atipa akaenda kuchikoro ndokwanisa kuitawo zvekuita vamwe mainesi aid. Zvokuti iko zvinezvi mukawaniswa mukana mukwanisa kuenda nesi aid, asi chiri kukumisai idambudziko ramuina raAtipa. Aenda kuchikoro ndokwanisa kuitawo something muupenyu hwangu. Ndeapi mashoko amungade kutaura kuna naamai vari kuchengetawo vana vakaita saAtipa? Vanovakurudzira kuti tibatewana zvakanaka, tichibata zvakanaka zvatakapiwa naMwari, tofanira kugamuchira zvese zvatakapiwa naMwari. Vazhinji ana baba pachinge paita dambudziko vanosiya dambudziko iri nekurema kwaro vorisiyira mai vari vega. Asi kuna mai Atipa nhasi uno taita rombo rakanaka kuti baba varipo vari kubatana naamai. Vari kuti kudii baba Atipa? Mashoko avo kune vamwewo ana baba. Dambudziko raAtipa ndakarigamuchira sababa wawirwa nedambudziko rehurema hwamwana. Ini ndakazvigamuchira ndikazvitora ndikazvisa kuna Mwari. Ndikati mwana uyu chipo chandapiwa naMwari ndinofanira kugamuchira ndomuchengeta kusvika Mwari vanondibatsirawo mukuchengeta ikoko. Imimi munoitei muupenyu chekuti munenge muchibatsirana naamai kuwana cheuviri? Ini kazhinji ndiye ndakagara, asi zvinezvi ndinoziva nenyaya yematiles, ndiwo andinoita basa rangu rematiles, asi zvekushandisa zvacho handina, matile cutter nezvimwe zvese zvinodiwa pakuita matiles. Asi ndinotorwawo nevamwe vanhu vachienda neni vachinditi ngatibate apa, vachiitira iye mwana iye kuti akwanise kuwanawo chekuti ararame achikwanisa kudyawo, sezvo ndakangogarawo pamba panapa. Tinoona isusu kuti vamwe ana baba dambudziko richinge rapinda mumba vanobva vasiya mai vosara vari vega. Ndeapi mashoko amunoda kupa kune vamwe ana baba
kuti kana vawirwa nedambudziko rekuti mwana ava neurema vanofanira kuita sei kuti vabatsirane pamwe chete semhuri? Ana baba varipo vazhinji nekuti havazvigamuchire kuti zvaitikirei. Vanenge vachiti zvabva kune mudzimai votanga kunetsana mumba imomo. Mwana uya haachada kumuchengeta, obva atotiza pamba ipapo akuenda unogara nomumwe kana mumwe mudzimai, akutosiya mai vaine mwana uya ane urema, zobva zvatoita make matters worse nokuti mai aya havasina kana zvekuti potential yokuti vachatarise mwana uyo vachifunga kuti nezvababa waya. Saka isusu ana baba waya kana tichivaziva kuti ndozvaakaita tanzwa navanhu, tinoenda kwavari isusu tichivada kuvadzoredzera kuti ona baba wangu zvawaita apa watokanganisa. Mwari anokwanisa kuzokurova neshamhu nezvinhu zvauri kuita izvi. Munhu uyu mwana uyu mwana wako, asi chete kungoti abuda ari urema, chipo chawapiwa naMwari. Mwari vachatozokuitira zvinhu zvakawanda pamusoro peizvozvo. Ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo semhuri nekuda kwekuti Atipa ane urema? Matambudziko atiri kusangana nawo akawandisa zvikuru. Matambudziko atiri kushaya madhaipa ekupa mwana, chikafu chiri suitable chekuti adye chinoita kuti avakike miri, akwanise kuzokwanisa kufamba kana kugara waine urema akasimba. Kudai so nekuti mari yacho ndisina, nekuti inini wacho ndisiri kutoendawo futi kubasa. Zvino nguva zhinji vanhu vazhinji mwana ane urema vanoda kuti agare ari smart. Zvino kana asina kupfeka hembe dzakaita sei dzisina kunaka, vazhinji havamufariri, havakwanisi kumutoro fange matorero avanoita umwe mwana, vachimubata vachigara naye, vachienda naye vachimupawo zvavanokwanisa kana kumupawo zvekunwa kana kuita sei, nekuti anenge akapfeka hembe dzisina kururama. Zvakadaro inini mudzimai wangu tinowanzorila nenyaya yekurima maricho, asi tine minda yedu yatakasiyirwa navabereki vedu yatinorima. One of the days takanetseka tiine mwana kuti mwana tomuita sei, nekuti umwe wacho uri nechepazasi, saka padhuze nepadhuze zvakangofanana nekungoti kana kuti 400 meters. Tikati atinenge tichimuona, asi nekuda kwokuti haana kana pekuti anenge akagara pari suitable, takanga takamuradzika pasi. Pasina kana maminutes pakauya dangerous snake ichibva from the river ichiuya pane mwana, zvekutoti tega iyo yega yakatozongoona kuti mwana uyu hadhausi pamwe anotori neurema, ikatosensawo ikatosiyawo mwana akadaro. But we were shocked zvekutoti takatoshaya kuti mwana uyu next time kana takuenda norima tomuita zvekuita sei, kuti tichamuradzike pasi, amai vacho kuti vasenze naye kumusana, munhu wokutoti akutoremerwa nepachest nemusana, kuti afambe nemwana yaramba chingomubereka, kuti pese paenda kumagrosa kudai hasi kunyatsove zvine picture pautano hwamai vacho. Ndo vanda kutochemera kutoti vatone dambudziko. Inini wacho baba wacho ini dambudziko rangu riri pakutasamuri mari yacho ichaichai kuti ndikwanise kuti mwana uyu neurema kuti ave sustainable. Ndanetseka. Tinokutendai kuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi unotanga tiri kuMufakose kwataona mhuri yababa namai Atipa vari kubatirana pamwana wavo ane urema. Sekutaura kwatinoita, kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Nhasi uno muchirongwa baba Atipa vati kune vamwe varume, kunyangwe wapiwa mwana ane urema, chipo chabva kuna Mwari. Usawedzere mutoro kumudzimai uchinge watiza. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Dzamara tisangane zvakare svondo rinouya.